I mind your business. Ayo. Uko kwa wakwinda ka. Ayo. Ndinosumukane, Joshua ndinosumukane. Amusumuki. Ndinosumuka. Mmoja Zauri kundile brasoka. Zizile kuti unozvidavira dari. Utaura nyaya. Inyaya. Uri kundile braza kashatisa. Akuzile bra. Vajekenjera kukumbira chaizvo muremekedzedare rino isitokuremekedzai. Mibvunzo tichakubvunzai ngoedzai kusvidzora mukupindura yenyu. Handichika dare ridu zvifambe zvakanaka. Kune nyaya yakaitika mhino makore manganomashuruko yomukatibasira nayo yakakonzeresa kuti imi muinde nomwana wenyu kwavati arusenga muchinoreva pfuma. Imi ndi mungatotiudza zvakafamba zvakadai kuti gopinda munyaya yacho. Sunungukai zvino. Shoko rakauya kwandiri rikati mwana wako munun'una wako ane nhumbu yachisano, wakabatwa nachisano. Ndikati mwana uyu andaiji hazvigoni kuti mwana uyu adi chisano adaro. Ndokwamati nditangire. Ndandiri magutu, ndandine 3 weeks ndisiri pamba. Ndakaenda ndikabudirira pamusha vanhu, ndikaenda Magotosa, ndikaenda pano, ndikaenda kumba kwangu. Kumba handina kusvika kumba kwangu, ndasvika kuMakove. Mhuri yacho iri paMakove, ndiri kwaMaruta. Ndasvika inini vakanditi foni yenyu yazoramba futi, saka tata kuti tiende. Ndikati aiwa svika mama ndifonera hamaigona kudini kuenda mega, mafanira kumira kusvika kwangu kuti ndisvike. Saka inini ndakavati ndine mwana wechikoro, handigoni kuvata pano ndisina kusvika kwaMakomichi. Mwana kusei ndisingachaoneki. Vakaronga marongero avakaita vana mai nevafanha vangu, tikaenda Manheru pachisano. Hatina kusvika pachisano. Ndakanokumbira sabhuku wekwaMakomichi kuti ndokumbirapo kuti ndisvike pamba pachisano, nokuti ndikanopinda ndega ndisina kukuudzai panoita noise yekuti panokuwara vanhu vanoita sei. Vakanditendera ndikaendapo, ndikanotaura navo. Mai vepo vanga vasipo, ndikataura nababa vanga varipo, ndikasiya mwana ipapo. Mwana ndikanzwa kuti mwana wazodzosewa kwasabhuku akavatako. After that ndakazonzwa kuti mwana ari kunetswa pamba, ari kudzoka kumba uko. Ndobva ndadzokera futi, ndobva ndanokumbira sabhuku kuti sabhuku ndoda kuyanana nemurume uyu, kuti ndoda dare kudai nemurume uyu, bhozi ine mfuma mani dzadzirimo. Saka sabhuku wakanditendera kuti kana ukauya mangwana togona kutaura nechi uyu mwana wangu. Saka ndakaenda kwasabhuku ndikandauya, vakamwanza ndikagara pasi. Inifopenyeni yandaitsvaga ini yakabuda ipapo. Sorry zvenyu kuti mudare munomu nyaya iyi yakaitika kare. Mapepa kana uchigara nevana unogona kuona zvinhu zvamisplaceiwa zvisiri panzvimbo. Ndanga ndine pepa rangu randakanyorerana navava vanhu ava, zikasainiwa naSabhuku navachisano.
beberero panaka kuzonditsvage beberero panakafanirwa novazima ndinotsvaga beberero pesi panogara mabhuku angu ese beberero ndakarishayiwa asi ndangoti inini zvonichakuregere kuenda ndikaendenda izvi ndiri 1 pana mhuri yangu haipo pano asi ndakaiudza ndinganisangani kupi ikoko havana kuuya saka ndata dare rangu na vamakomichi rekuyananisa kutsvaga zvinhu titsvaga zvinhu zvangu vachisanu vakabuda pachena kuti vakavata nemwana wangu vakapisa mwana wangu bhurugwa vakavata naye inini handina chandakataura musi uyu ndakadzokera kumba kwangu kwamaruta ndega ndakanofunga ndiriko ndikati inyaya iyi ndingaifambisa sei ndakaomba muka kumba kwangu na 2 dzeusiku ndakauya kuno kwamakoveku ndikanuka dhuku na mai vangu ndikati mai ndikumbirwa birthday mwana mandariona ndikaona kuti hazvigoni kuti zviite kuti baba vakadai vavate chii nemwana nemandapuwa birth certificate nemandatsvaka ccw nemanamanya pamushaya vanhu vaya kwamushaya ndaitaura navo ndakavati nhasi ndikati minde kwagutu ndikabva navo pamba pavo ndikanovakwidza bhazi pazvavairapo ndikanodzoka asi ndichidzoka ndasangana futi nevarume vapi vanhu kutaura nezvavo asi handamboudza nezvandaita ripoti yakanobva kwagutuku ndozvayakaziva ichinzi hanzi muri vagarisani taurirani naye saka ini ndepandakati nenyaya yangu ndainisa kwagutini under age zvino kana yadzoka iti taurirani pane maonero avaita here kana kuti pane chavaita ndibva tatanga kutaurirana nevakwasha muzvezvi vanga vabvumawo havo nyaya yavo ndibva tataurirana saka tataurirana nenyaya yavakwasha vangu vakwasha vangu pane zvavakandipa inini ndoti ndibaba zvona zvayakomba hazvina kuya kumba kwangu ini asi ndiri baba pamuri pane zvavakandipa ini tichitaurirana saka tapedza ipapo tapedza zvedu ndikangogarawo zvangu mbako handizii kana pari mumafunza aiwavo regainditi tinokutendai vanjengenzera makatononoka kuuya dai makakasira muchitipa rondedzero yakanaka sei kuuya kwemakuwa mirai zvenyu ndipedza muchitipa rondedzero yakanaka sei takatopedza inini maonera mwe handisi yangu zvatanga tichida tazviwana kuna vanjengenjera kuti vakanzi ndiye munotaurirana sevanhu handi murunza vanjengenjera ndokuzoona zvatiri vagarisana ngatitaure mukwasha wavo akati ndinomupa achibva apa handiti mune zvamakapuwa hatigoni kuti anotsvaka sabhuku isu kuti tigodzosa zvevanhu munomudana nokuti nyaya yedu yaiva ichinzi ngatimirire vanjengenjera aimbomirai vatarusenga imbomirai hatidi kudzoka kwatakabva nekuti nyaya iyi ingati yakatopera imi muchikumbira vanjengenjera dare rinovariudza zviri izvo zvokuti kana imi mune dzimwe mikiso handiti dzava kuda futi kuti tichinotora sabwei naccw asizve vakazoya vachitipa zvakafanana nezvatawana munoziva kuti munenge murwadzisa dare rino kugara mwedzi yakawanda richitaura nezvenyaya yenyu inokudei kukagoropa mukati ine rufu ndinokukumbirai kuti vatarusenga mamuno mukuru handiti imi nhasi chimbomirai kutaura isu tichina vanjengenjera ndoiti navo nokuti ndovatadana kozoita
Vachipunza ya. Yes. Imi nhasi hatidira iyo zvino hatidi kutaura nini. Toda kutaura nevanhu mavida. Mazvo. Chokutanga ndokunga vamunyira vabata hazwi. Tokutendai information iri straight yekuti muri munhu ainyora uye muchinyora mundangariro dzenyu zoti nyaya iyi yakafamba sei. Saizvoti asvika kupi kwokuti zvamataura pano ungazvitokana nazvo here kana kuti kudini. Asi madzidzisire atakaitawo ndokuti kana munhu achitaura chinhu chake unotoona wega kuti apa nzvimbo apa ramwa apadi kudzidzira pasikuru asi nyowa kushoma. Taona zvataona mukati menyaya yenyu. Pandanga ida kuti ndibvunze pokuti zvino muzukuru wenyu ashaya handiti ka muzukuru wenyu ashaya makambosvika wenyu pamumba pacho. Right, maita basa. Inini ndakafonerwa ndakatozwa mudoro ndakafonerwa usiku. Asi ndakati popotei kuti ndangofunwa inzi mwana waningiri washaya aswawira mugoti. Ndima ndapopota ndiri kumba kwangu. Mangwana acho ndakamuka kumba nepasikuru ndikauya pamba ndichibata mahuku. Ndikavabvunza inini mai vangu inini kuti nai mai mwana zvaashaya zvinomiswa sei? Indiri kwaMaruta emuri kuno. Zvichaitwa sei apo? Mai vakati ndomirira vakomana. Ndibva ndotodzoka mangwana. Ine ndakagara chaizvo. Ndazotora pasi kudzokera kwaMaruta. Ndidzokera kwaMaruta ndanosvika ndikasangana neshoko rambuya vemudzimai wangu wanachengeta pamba ndandine 3 days ndati vachoita kumba kwavo vainzi vashaya. Ndivachitanga kutsvaka chii? Kutsvaka mari kuti ndiende kubhikita. Saka nyaya dzakaitika ini ndiri mushishi kubhikita ndingakati kutadza kuenda nenyaya yemari because mota yana ndahaya pamba yaitodawo mari yainda asina kuipedza. Saka vaiti vakanzwa ndiri kutsvaka mari kuti ndebhikita vatofona kuti kuda mariya. Saka ndakafeila kuenda bhikita ndikafeira kuya pai parufu. Ndakaida kuti ndizive kuti sinzi mamunomukwasha mwana sei makazomuviga kusiri kumukwasha. Ndoina apa ndaendaina nenyaya yangu zvino matiwe mamutambudzika nenhamo yanga iitika hamuchakwanisi kupapinda. Aipapa handipakwanisi. Ameno ndari kana pano uchinouda mbozunza navanhu asi ndinasingazunzwa vazunza zvavanazvo nazvo aditi dare roro kutenga pamusoro imam nedarero handandakateerera hangu pama muchinifundzana nokutsanangurwa kwavaita vanjekanjera vaita sokuti vakanotora birth certificate umwana makariwana here birth ndakariona akazvabva riini mwana iva manje ndopakuti netsei but netime yacho mwana angari underage. Regai ndikubatsirei ini semumwe anga achishanda izvozvo zvemwana. Isusu mwana pakaitika zvona izvi mwana anenge aiva pa 14 years class hangu hachazivi mwedzi mingani uku yaiva nayo. Paakatozvara mwana wake anga asati atosvika paage yokuti ava futi munhu mukuru. Saka nyaya yake yaingova munhu anga ari chii? Anga ari underage. Tiradareka kuti rizive kuti ndopanenyaya mira tiri papo. Ndinodzokera pandakambotaura ndichiti sabhuku ndiwo akaita mistake. Although ava vakava ine shungu dzezvakazvaitika but sabhuku ndiwo akaita mistake yokuti vasatizivisa kuti ndozvaitika kuraini kwavo kuvhileji kwavo muri muvhileji mani stiri sabhuku wedu isu vaifanirwa kutizivisa kuti ndozvaitika nokuti ava vangandipupurira. Takaita musangano nemasabhuku ose tikavayambira pamusoro pekurooresa vana vari underage.
ndangoda kuti dare rigoziva nyaya nezvamataura ndichikumbira pana sabu ndinokumbira zvangu zvikuru gozi isusu patakanotsvaga kuyanana navo kuti vatiyananise mhuri hapana kutaurwa nyaya yekuroora. Nyaya yekuroora yakanobuda kuCCW ichitiyo zvanzi sevagarisani indai munotaurirana. Hapagarwi patakati atiyananise kuti tiwane icho umbo hwandaida ndizotoita mwana kwagutu haana kuchaja kana sendi. Tizopa CCW ndiyakazodzoka nokuti achitiye zvanzi sevagarisani ndemodi munotaurana. Sinobva tishandisa channel yabva kupi kwagutu. Handizivi kana pane muzvine nyaya mirai muchapinda atora kuti igure vanenge vatotaura asi kuzva muchigomirai tine nyaya yavachipunza vachipunza vanga vaitamba role yokuuya nemapasuro kumwana zvetisingazi kuti vanga vachibetsera ari mwana here kana kuti munun'una wavo kana kuti kudina pamusoro vasati vapindura tiri ipapo vachipunza musi watataura nenyaya yemwana tiri pamakove apo panhamo vachipunza makataura muchiti vatarusenga chichena munini vatarusenga munina vatarusenga asori short imi vatarusenga takutaura nyaya muno makati vachipunza mukoma wenyu here kana kuti makangoti munhuwo anga achindibetsera toda kubata nyaya iyoyo tizadzise mamiriro ayo chaiyo ndo hatiri kudaiko zvino muno nokuti mese muri toda kutaura chokwadi chakazara vatarusenga makati havachicheni ndakati vachibudza mukoma wangu kama kwamai vanhu vese vari kuramba because vatarusenga iyi nyaya ichibvunzika makati imi anga achingovawo munhu aindibetsera asi musi uya makataura kuti mukoma wangu ndo zvaa zvakutinetsa kuti saka nyaya iyi yakunetsa kuishanda. Mukoma wenyu mukoma ukama hukamai kuti hukababa zvakasiyana mukoma pakanaka vatarusenga hapana kushata hapo tachida kungojekeserana tionesane zvakazara nyaya na vachipunza yabva pamusi werufu pakati vatarusenga mapasuro angouya ine anga asingakakundi anga ava tingavataura zvimusakutaura vatarusenga ini zvemapasiwe izvi handina kuziziva kuti mukoma kana vaifamba nemapasiwe kuda kwamagobha uripo vatoperapamakajekesa imi nyaya yanga kuti kana wanga waiti mwana hasi wako kosea wanga wachiramba wachidii uchiendesa mukati ndakamira pandangaona kuti tapesana ndikati mabasa anga achiuya mukati zvazva mabasa wemi mamouya makamira sai maita bosho no pamusori magowa munyaradzi uchataura chokwadi chaicho kuti dare rino risari risina kana mubvunzo pamusoro pezita rangu. Mwana uyu wanga achisevenzera hazvanzi yangu pamakore. Mwana uyu wanga achisununguka kundiudza zvinhu zvanga zvichimunetsa nezvanga achishayiwa pamusoro pekuchengeta mwana. Ini ndasingatomboiti chamuvandwa ndaa ndichinda nazvo masikati vana baba vacho varipo nana mbuya vacho varipo chivaudza kuti ndo zvakumbirwa napurogi pamusoro pechinyi pekuchengeta mwana. Saka ini ndaa ndichimunzwira semwana wanga achishandira hazvanzi yangu achiwana kamari kashoma shoma wanga achingosenza kuda 3-4 hours wodzokera kumba kwavo. Saka vachimupa $40 ndotanga achimupa. Saka wanga achizochema chema kuti ndinoshayiwa chakadai pamusoro
pemwana mapasuro ndanichivapa padzekeni pamhene chaipo. Baba vacho vakatozombobvunza kuti munoisa here nokudawo kuti ndikati uyu wagara ari muramu wangu zvezvekare unenge andiudza kuti ini bamukuru ndiri kushayiwa chakati ndibatsiri. Pano unoda here kubvunzurudza tsanangudza vakuna vachipunza yakajeka kudaro kuti zvese vaita pachena kwete usiku ende vari munhu aibatsira zvaimwana waishandira zvanzi yavo zvaio pamusoro vedare inaida kubvunza vachipunza kuti kurubatsirwa vamakupa waigumira kumubatsira muramu chete here kana kuti mamapfuurira mberi nekuti tirikuona sekuti uyo kazoti kana zvake kona ini taakusiya zvachose pamusoro ingopinda sakaboo mwana mukati mumashoko anamboti taurei tatsoka hangu kune avavo pese pataitaura inini ukama ndarisinga pane panda ndichiubhosha nanhasi asana nyatsokuuziva wokuti mwana wangu inini anzi Muramu, asi vachipunza vaigara vachitaura kuti Muramu harambwi. Amachikarantaura anzi Muramu harambwi. Chero takagara takaungana itaura nyaya dzedu vaiti Muramu harambwi. Saka kana vaita zvavaita havo vachipa Muramu wavo zvinhu, shoko iroro rozikanwa nemunhu wese kuti vachipunza vaiti patakaungana chitaura nyaya dzedu idzodzi vaiti Muramu harambwi. Yes. Ini zvangu maonero angu namaziviro namahwire andakazoita nyaya yakuenda kusvika pari nhasi mwana atozofa, vachipunza vanga vachihya panga pachihya munun'una, nokuti takuzoongorora takuzotenderera nenyaya iri kudzoka kuna vachipunza vanga vari nhubu. Yesu uyu aiindisa semunhu anga abatwa nenyaya yake kudhara, handiti? After that uyu yavazoona kuti ini ndamira, vachipunza vakaramba vachiita keroni yavachipunza yavaiita yokuramba vachiendesa zvunhu. Vachipunza vaiendesera kuti ivo vanga vakutodawo chi musikana pasipo tisiri ipapo pega. Vachipunza mamuchiita bonde naProgini zvorambika here nemhaka yei maidawo CCW? aiwa hamungibvunzi kuti nemhaka yei. Vachipunza mune nyaya imi hatisi kuda kupai nyaya zhinji, because tikakupai nyaya munopinda mudare mukasungwa gochipiri kana gotatu. Ini ndoda kubatisai nyaya yenyaya makaita manje kwete kudhara. Vachipunza imi kune mukadzi wokwaMakove, mwana mudikiso anobva panonzi pachimombe ari mazvavairawo, wamanga makatsvagira kuti sisi wenyu muri kuita maadvantage okutora vana vavanhu maunderage muchipa sisi wenyu vachiita sokuti vasikana vebasi, imi muchizomutora vana vavanhu muchiita vakadzimi. Is that possible? Vachipunza CCW, I mind your business. aiwa uku kwawakuenda kauku aiwa ndinosumuka newe Joshua, ndinosumuka newe hamusumuki ndinosumuka zvauri kundilebra soka zvizive kuti unozvibudarira dariwo kutaura nyaya inyaya uri kundilebra zvakashatisa. hakuzilebra vachipunza dzinokukumbirai imahamburambi nyaya kana varidzi venyaya vachitaura pamusoro munomudare handiti munondidzo vachipunza rinopai nguva yokudarira handiti imi ndanga ndabuda zvangu ndizvozvo, asi kubva musi wokutanga mwana asati achengeteka makatipa nhoroondo yenyu tikainzwisisa. Inini handizivi hangu ndambobuda, asi shoko redu guru ratakanga tichitsvaka nderokutsvaka kuti
muridzi womwana ndiani. Yes. Handisi munondinzwa? Shoko redu guru rokutsvaga kuti muridzi womwana ndiani tariwana kuna vanjekenjera, nekuti vanjekenjera vatiudza kuti vakapuwa pfuma. Munozviziva izvi zvokuti manga muchifambidzana somukomana nomunhu kana maizvitorera nevakadzi venyu yaifanirwa kuzomirirwa youya nanya kutorerwa mukadzi ouya kuno kuti mukadzi wangu uya kutorwa. Ndinokumbirai kuti ipapo imbomirai. Ini pfungwa yangu chaiyo chaiyo inondipa kuti patakanga tichitsvaka nguva yose tapawana. Amen. Pokuti mwana wakafaula ndowanhingi akabvisa, nokuti hakuna munhu unobvuma kupinda mudanga kurova ng'ombe ndichibhadhara muzvendisingazivi. Ndosaka kune matare akafanana neripano ratitaura nhasi. Kudarira sabhuku paifanirwa nokurambwa kuti avo vari kundimanikidza zvandisingazivi. Ndinzwauzvinotaura kwakava nokubvuma nokuti isu tatonzwa kuti kudarikwa sabhuku ndokwakapuwa vanjekenjera zvavakagamuchidzwa, nokuti vanjekenjera vakanga vaenda nokwasabhuku vachiteedzera makwara. Kuratidza kuti munhu unoziva murayiro. Pokutanga mavanzwa vachitaura kuti vakatanga nokuACCW vaona zera romwana vakanopuwa mhinduro yavakateedzera mumwe murayiro wechipiri ndokuenda kuna sabhuku. Kwasabhuku ndokwavakagamuchidzwa zvavakagamuchidzwa. Munondinzwa zvinotaura nekuti kana panga pasina izvozvo ava vakandoita zvechisimba. Kwavakaita zvechisimba vaiva nekodzero yokutora matapa kuti ndatorwa zvinzvana, asi pakava nokunyarara, pakava nokutenga mateneti, pakava nokutenga preparation. Ungatengera preparation munasirwa wabatirwa AK here, fakana kuri kufa kwangu zvendisina mhosva ndinofanirwa nokufa mambo munyaradzi. Ini hangu ini maonera ndinoita nyaya iri pachena iyi. Dai zvanga zvichigona nguva yakareba tinayo nyaya iyi akure nyaya iyi. Handizivi kuti vamwe vanozviona sei, asi ini hangu ndega ndo maonera ndinoita nyaya iyi. Vanoti pedzera nguva vachiramba hatichadi kutombonzwa nezvavavo vatarusenga. Imi muri munhu anogona kunzikwa kana nyange avo vachitaura kuti munopedzerwa nguva makadzikama. Munozvinzwa mukatarisa kuti tava nenguva yakadii tichitaura nyaya iyi ichitora mahours, asi izvozvi makutaura kuti ndodari racho. Nga ndichikumbira kuti semunhu akosimuka basa ravakabata yanga ndinoona vakutopendera vari kusimuka maoko. Ndikumbira kuti muisa maoko enyu pasi. Ndo ndada mvumo vangu. Saka ndotanga namai, ndaona muchisimudza ruoko mai. Makagara zvenyu saizvo? Ina ndinoputsa zvarongwana zvataona njekeni pakuyapo mwana paakaita inda handisiripo. Pakaya pokutanga paka handisiripo. Ndakazowanikwa nyaya yapakati. Mwana atenda azoenda kwaCCW zvakurondedzera vanjeke ndizvo zvavaita kuti zvakanzi
ndai munotaurirana ngavawane chimwe chinhu chaanobvisa kuitira kuti mbuya vawane chi chokuti mwana afaniswa nachoenda kuchipatara tikati seizvozvowo seizvozvo zvavarondedzera. Asi pane kwiri yangu pafuma apa ndepekuti zvakatenderwana zvatakatenderana tichitaurirana CCW aripo tichitotenderana kuti topanana musi wakati ndezvemari iyi yatakatenderana handiti pamombe iyi ava vakazoya vachiti baba womwana uyu vari kuti izvozvo no zvishoma hazviiti kuti zviite seizvozvo zvishoma. Handi munoona kuti nekusaziva mutemo nekusaziva kokuenda kokusaziva kuti dii tikati zvezvamba kumapurisa toita zvadi zvari kwamapurisa ndikati bodo ava voti musabata mombe dzangu inini ndakakudzai kati mombe iyi ndeyangu ini yandakabvisa ndikati ini ndoda rugare panopamba ndobva ndabvisa chi mombe iyoyo kana zvakamira ndoda rugare pai panopamba pano ndobva ndabvisa chi mombe iyi zvasiri kubva kumapurisa tikatatenderana 210 yatakatatenderana kuti kupanana asi kuti ava vakuzoya nambuya ana kuti vachitora ndikiri mbuya vacho ndivakatitanga kutotaura kutoti hazviiti nani hazvitomboiteti zvare baba ina ndizvichacha zvinoino hazvitomboiti tikabva tangoita sezvo tikati zvipera mugare yatiti mimba iripo ichaponwa izvi tikangoita seizvozvo zvakati tatotenderana tikatenderana iri tikati tikavapa nekusaziva mutemo zvamunoreva zvamunotaura kuti andikusaziva mutemo kune kusaziva mutemo iyo kaukangotikwa chimwe chinuka chitonetsa kuti uone kuti zvizvumbobva kupi zvina kupi saka ndikati aiwa zvibaba mwana mombe ndeyangu ini ndichivaudza chamunokodzwa nacho chi ini ndakubvisa mombe yangu indoda kugare panopamba pano ndakubvisa mombe yangu ini yo mai ini ndakuibvisa ini mombe ndoda vana vangu kuti vaite vanangu rugare mwana yakazvisungirira panopamba zvinonzi nyaya iri pano pamba pano saka ndikubvisa ndobva ndobvisa tikangaita kufamba zvakangonaka pasina kuti iye yangu akumba kwavo zvese mateneti ndikaita ndikadi pamwana pakazopanga ndopakazobva pauda pamusoro mapoinzi enyu mataura chete kuti mauramba mungo madzokoma saka isu tinongonzwa nyangwe mukataura kamwe mukasadzokoma tatonzwa kuti ndimakazobvisa kumbe mungonyaja nambobvisa uye makamatendera 210 mbuya vakazoya navo mwana wavo vachiti tipei mombe handika zita zvinzwa sezvo saka mukana modzokora ungopedza nguva asi tatonzwa kana pane zvokungwa nenyaya pane zvofunga pamusoro imambo nedare rose ini ndosaka ndamhendira kurambidza vanoda kungodzokorora izvo ndozoti isusu nyaya yedu yanga yatinakira vanjekenjera tinoda kutendai maita kuti nyaya yedu itipfupikire isu zvataida nedare ramambo rino ndozokuti mwana wakarovereswa iri underage zvingava kuna mambo kuti vati imi vanjekenjera makazotorerei pfuma yemwana ari underage kana kuti mukwasha wenyu wakaupirei pfuma muchivande vasingasviki uno kuzoti ndakurovereswa mwana ari underage. Zvekare tozoti pane zvambobatwa navamwe veda pamusoro pavachipunza izvozvo handizvo zvatiri kuda nhasi panapa tauya kuzoti imi muudzwe kuti mambo vanoti kudii pamusoro pokuti makaroveresana pachivande underage. Ndochinhu chokutanga nokuti mambo akaita official announcement to all village heads kuti hakuna munhu unofanirwa kuroorwa ari underage. Tobva ipapo toda kuti tiende pastage yokuti mwana wakazoshayikira munzvimbo yedu yokwamunyaradzi mazvinzwa izvozvo ndo zvataida kuti zvioneke nokuti isi takasvikako mwari wakanaka nokuti musi wetaiva nedare sanhasi ini ndatorinzwa shoko kuti kwaita nhamo yomwana uko ndobva ndatoti mambo ndonyaya iriko mambo akati hachitosvikako tasvikako takanogara pasi sezvakaita dare ripana tikabvunzana vana vachipunza vakabvuma kuti mwana viga henyu pano pana sekuru vake ndizvo here vachipunza saka ndoona sokuti zvimwe zvose zvingabatwa zvinotova mamwe madelaying tactics angatitadzisa kuti tisvike pastage yedu yanhasi yairi yokuti mambo vatipe mutongo wavo pamusoro pekurovererana underage. Kechipiri mambo vatiudze mutongo wavo pamusoro pemwana wakakandwa mutsime ravanhu vadzive tsime vakatosiya vataura mutongo wavo mambo vanozviziva nedare rino rinozviziva. Imi vanjekenjera imbomirai zvenyu tinongoda kuti muzive kuti ndo patatavari zvimwe zvose zvakubatwa nokuti dzorera shure zvitakabvira nazvo kure nyaya iyi yava nemazuva tiitaura hatidi kuita repetition yezvino zina nebasa. Mambo
nedare ndinokumbira kuti dei Mwari atibatsira tingadei tochitaura nenyaya yekuti ava vatiudza mahaida chose tava navo uye votoda kuzoziva nokuvigwa kwomwana wakavigwa pane vane kilemu pamusoro pokuvigwa kwomwana afira mutsime ravo then ameno zvimwe asi zvimwe zvose maregeshenzi manyuwani hatiyadi panapa amama okupinzawo kuti zvikazodii nemuramu zvikadii idzodzo imbomira idzodzo dzofanirwa kutoitwa apiriri yekuzouya muchimhangara muchibhadhara badza iye zvino isu mari dzatiri kutaura nyaya yatiri kutaura nezvaindi yatakapirwa badza yatiri kutaura nezvenyaya iyi ameno mambo indandifunga kuti dani rinomaiti pamukana mushoma wokuti ndingoda 3 minutes dzokupa vatafusenga 1 minute vachipudza 1 minute ava 1 minute from there mambo muchigadzirira mashoko enyu atitika vatafusenga taurai 1 minute ndinokumbira kuti mama ari inoizvonga indorespecta zvakanyanyisa sedare rangu kubvira nyaya yechitanga handisingaganisi nhasi ndobwe chi15 chiuya pano kutaridza kuti kurespecta dare nyaya ichiitika yaitwa kuna njekenjerani kuda kuita sokudzokera sure asi ndobva zvakatangira pacho koko sure pacho ndokatika manodzokera tafarikatiita respiration yekudzokera futi sure kwenyaya asi vanjekenjera ndovakauya nomwana wokumba kwangu vari 17 ndokababa pambiri ndakashaini kuya kuita njekenjera ndakachitaura kudareni ndikauya nomwana uyabarwa mwana wakaba madhenti ake padara asabvuka pagava kuti avari panjekenjera ndakatipatwa kutosa musa 27 ndakapatwa musa 27 June ndo ndakataura mwana padare chikazikanwa mwana akaenda pachipatara mazavaera mwana akaenda kumapurisa nasizab akati dhenti iwo akataura ivo ai ndo dhenti ndakabudisa mwana here wakazofa nhasi saka ini mhosva yakuti ndakabatana mwana iri pakuti kudii chimira tidai isu ndofunga kuti titi dare regurwe nhasi kunzura imi zvikuru tsitsi dzokufamba kwenyu amutika kunzurazve varume vari kunokura vaitaura zvinhu chimwe nyaya yenyu makapozozvitaurira tineiziva penyu iko zvino ndaikumbira kuti makatiudza dare rino harisi kuona paine mukana wokuti vakasataura nemi chikonzero vanzwa mai tarusenga vaitaura kuti nyaya yekusaziva zvino munoreva kuti kana vanhu vasingazivi vakareta nokusaziva votadza kusungwa vanosungwa nokuti vatadza vasingazivi hatitika ngati muzive nyaya yedu nyaya yedu yakasamisa dare rekuno yakanyanya ndekuti imi mavingwani hatiri kuramba zvomunotaura kuti vakaenda vari violence kana kuti vaiva vangani handika nyange dai vakaenda vari violence yakaita sei wahuri usimuka maita zvinhu izvozvo mangwana handitika kumapurisa acho iwawo kana kuti kwasabhuku kana kuti kwamambo indakanyongwa nevanhu vakatibvutira zvakati handitika imakanyarara saka iro dare rero masokuti makatishora nhasi mava kuti makuda kubatwa moti ndasingazivi handitika ndofunga ndopane musoro wedu wokuti musachadzokorora kuti ndakavhundusikwa ndakadi makati zvakaitika kumba kwangu vedu wedu makangoya muno handina mari yekukupai asi zvakaitika kumba kwangu ndakatora kufuma yangu ini singazivi mhosva yangu zvive zvakanaka zvino nhatoda kuti pedzi nyaya iyi pamwe muri kungorohwa nehana mangwani matarisira vachaita nyaya vanoziva kuti makambobhadhara emi vachipunza maita 1 minute ini ndataura dare rino kuti ndichataura zvokwadi yoga ende ndikabudisa chokwadi ichocho pamusoro pokuti ndabudisa chokwadi pamberi pamambo chokuti ndaenda nezvinhu kunopa mwana uyu pamhene pamusha pababa vake baba vacho varipo nambuya vacho varipo ndo pandiri kunzi ini ndine unhubu ndine uchichi saka ndiri kutini zvedweka pane dzimwe nyaya mumatare munomu dzinogumisidza tatisakure isati ziva nokutamba isi ndinoziva mutemo zvokuti hazvibetseri saka kuzonzi wakanga ino mwana waka izvozvi kune kasikana kakatiza pamba pawatisa vangapa
hakana kumbotaura ndakabatwa nawachipunza iye Brooklyn ambotaura ndakabatwa nawachipunza izvozvo kuzonzi ndiri nhuku. Please, I beg you pardon. Munopinda mutinformation of course isingaiti ndatenda. Sorry. Vachipunza ndinokutendai pakutaura kwenyu. Chirungu munogona isu tiri chivanhu. Tazvinzwa hedu asi ndinotenda po pamashure apo ndambotaura kuti iyi nyaya iyi hatisodi kuinzwa, haisiyo yatutswa. Dai manatsa kundinzwisisa maide matoona kuti tatozviona kuti takukanganisa nekuti zvanga zvitaurika zvisizvo zvatingachida kutswanya. Saka tinokukumbirai chose munoziva kuti munoziva murayiro mukazodipinza padeformation of character asi maite inoti mashoko azosara kuti kana kuti eva njekenjera vange kupedzisira kana paine mamwe amene asitoti ndiye kupedzisira ndinomboti batei dzokera shure kuvakwasha vangu panyaya yatiinayo yekuti vataura nyaya yepfuma. Pfuma havana kurodzewa zviri mupfungwa mangu kubva nyaya yechitanga. Havana kurodziwa kunzi rorai. Munhu anorora norora oga yakuzobvisa pfuma yake. Inini mapurisa atauri ndaya munotaurirana. Tataurirana izvozvo. Ukaona mumusha mako chita mari icho kana chisenza uchipa mukadzi wako mari aizonopfekedza vakadzi vana vake sikana mabhurugwa achizonokuruhwa neumwe murume mukuru achidambura. Ndo zvandakatorera Chisano zvino. Handisi kana chienda mberi asi ndakatorera Chisano zvino chokunya kuti wakabvisa bhurugwa remwana wangu. Zvakazoita mberi handitauri ndati wakabvisa bhurugwa remwana wangu ndati ndipindure paataura kuti inini kubvisa kwakaita bhurugwa mwana wangu ndo zvakandipa. Ndatendana. nyaya yataanayo pano musiya akubvisa yangu kupirai nyaya kuti dzive dzedu dzanzwa handitika nowana urombo nezvazvinge zviitikawo kuna vachipunza nachipwangu asi vachipunza hatina kukumbirai ruregerero zvokuti tachauchipunza mutemo asi kana pane mashoko ataurwa akashata handitika ndo atataura nezvavo pedza ipapo ataurwa tisinganzwa mofu nyaya yachada kuti irambe ina mberi zvandingangotaura ini ndozvokuti manzwa vanjekenjera kuti pane zvavakatopuwa zvavati zvakabvisirwa mwana wobhokwa ndizvavakatopuwa imiwo mune nyaya inokuti itirambe idzokora mudai pane zvamakaonawo zvakakanganisika tinoda kupa mukana kuti tichitauraiwo tichinzwa. Ndisingapedzi nguva nenyaya yekufanira nekuti yagarisa mudai uye zvakare chida kuti nyatsokubudirana pachena pasina kuhwanda. Apa ndakutomboda kuti tigoti mwini wedare nditi toti zvedu kana china chaicho kana mada kukurumidza tiuye china kuno kuzopedza nyaya. China icho ichi chatakatarisa kuti kuno kuzopedzisa nyaya iyi kuti zvinhu zviri papa zvino mungaona senyaya diki inyaya hombe. Toda kuti tigare pasi timwe zvakachenjera tisingamhanyi kuti toda kuti tiipedze nyaya iyi yakaoma handinga iguri yakadai tosara tamboti mwini svika pachina apa totoda kutoti china tive tatisapozi kusava pano nechina asi totouya nenyaya